Madoka chirema biyangu tinokutambirai kunhodzo manhokodzo zuva ruchitanhatu mwedzi uno waMbudzi. Tangano kwedu kumabuja kwai mangwana kunenge kuno kamhepo kanenge kachifefetera zviri nani, asi kunenge kuchindopisa. Zuva rinenge rakatopinza kupisa kupfuura izvo roita nyasi. Mangwana kupisa rinenge riri kutosvika pamadhigiri anosvika 36 okupisa. Ukuwo yawe kwai watiba wada kuzunza makuti kuti atipo mvura. Heno hwendo huno kuti tichagoiboya rini? Hurumende yagoti iyo vanhu vari kuishandira vachange vari kutambira mari shoma shoma vanenge vachitambira mari inosvika zviuru 13. Varairidzi kwai vanenge vari kutambira mari inosvikawo zviuru 10 pane ari kutambira shoma shoma. Avo vanhu vose vandoti mari iyo ishoma. Apa hurumende yabva yatanga kuchivanangidzira zvokuti inogona kuda kuvadzinga mabasa. Heno kuti hwendo huno vachagoisa masoja chere ikweyo. Hurumende yedu kwai iri kutsvaga pfungwa dzevanhu papfungwa yavari nayo yokuti vagoise mutemo wokuti wapwere wane makore 12 wakwanise kupuwa mapiritsi okuronga mhuri. Izvi zvatoshamisa vazhinji nokuti zvinodaba kuti wapwere wapuwa pfungwa dzakadaro. Apawo vanovhira kodzero dzevanhu vari kuti izvi ipfungwa yakanaka nokuti inobatsira kuti wapwere wareke kugoita mimba dzawaribe kugadzirira. Wakuru wechiuto nemapurisa kwai wari mubishi kureketa kuno kufunga mazano okuti woita sei kuti zvichehwa zvenyika zvireke kugobiwa. Wari kufungawo kudari asi wakuru wavo ndio wari kuita zvokubazvo. Heno kuti hwendo huno zvichagodini? Izvi zvasimudziwa nokuda kwomusangano waita kubva pabatiwa Henrietta Rushwaya kuti akanga ari kuda kuba goridhe munyika. Hope reching'ono kwai agoisiwa kujere guru romunyika reChikurubi uko kwanzi agoisiwa pabodzi noana mhondi wakamirirawo kutongerwa rufu. Izvi zvinotorwadza kuti ko mhosva yacheyo yanyanyodii kuti agodanzwo. Tinoimba kuti hurumende yedu ichagosikinya tokono. Kabazi kakaisiwa naMnangagwa muhofisi mavo kavari kuti ndekokuhwisa uori kasiri Zimbabwe Anti-Corruption Commission painyasi kasunga Rejoice pazvakawambwa uyo anga ari mubishi kutengesa ivhu ronyika. Kwai ivhu ronyika akatengesa ivhu rinopfuura mahekita anopfuura zviuru chibodzi nomazana 200. Paribe agoziva kuti zvii zvichanyasoitika kana kuti zvichagodini pamutemo. Idi hwendo huno paribe anosara mukuomerwa noupenyu. Kunyangwe vanhu vanopfuta foja chaiyo vari kuita kusaya zvokuita nokuti vari kutadza kana kutenga mudzanga sokutenga kwawaita. Mwedzi yapfuurai vanotengesa mudzanga wakatengesa mudzanga iri pasi nosvikamu zvisere kubva muzana kubva kune waitengesa mugore rapfuura. Idi hwendo huno heno panosara. Toringadzo pasi rese. Nyika yeBotswana kwai yagotiwo pokare ichagovhura mazambuko ayo kubva musi wokutanga mwedzi unouya. Izvi wari kuitawo zvitera Zimbabwe yakareketa kuti ichagovhurawo kubva musi wokutanga mwedzi unouya. Tinoramba tichindoti dai nyika dzomuAfrica dzasenzera pabodzi dzaita tunhu tubodzi. Kambani inogadzira motika yeBentley yagoreketa kuti ichagodaba kugadzira motika dzopeturu nodhiziri kubva mugore ra2030. Kwai makore 10 ari kuteera ndo vari kupedzisira kunhadzira motika zvokuti vanenge vauda kunhadzira motika dzinosenzesa mabhatiri nezvimwe zvakachena. Idi zvinotofadza apa isu tiribe kana chibodzi chatiri kuitawo. Kwai sarudzo dzekuAmerica kureketa kuno dzasara padiki-diki kuti dzichizikane kuti dzamira sei. Trump watoendawo kumatare edzimhosva kuita sezvakaitawo wachamisa munyika medu muno. Idi hwendo huno aiwa tabva tafananisiwa naye siyawo kuya COVID-19. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.